Hazvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe. Tiri kuona kuti hurumende yaMnangagwa yopuwa mazuva panapa. Patoipa. Ukaona vanhu ava vakava one thing chandoda kuti ndikuzivise imi mwana weZimbabwe kuti these people vanozivana. Maiwe. And even mavoice patozoti uyu ndidhingi. Because vanhu kuti vanenge vakashanda vese. Kunobudawo chimwe chikwata chemageneral chikutaura zvacho, chimwe chikwata cherimwe timu chikutaurawo zvacho. Nhasi pane vari panapa varinonziwo komanda vemweya vane zvavari kuda kutaura. Mashoko andangosangana nawo achita se achitenderera ndikati ukaona zvadai so zvinofana kupfurawo nepachivhitivhiti panapa kuitira kuti zvinge zvichinzwikwa nemunhu akaita kunge iwewe munhu anoda nyaya dzepolitics zvekudaro. Saka handitoda kupedza nguva, da kuti mubva matongotangira panapa kutonzwa nyaya yacho zvekutaura. Ndanga ndisingari ndichidzokorodza, asi ndakuchidzokorodzazve kuti vana veZimbabwe vadini vazive nechihurumende chiripo chaiti chizive. Ndakati ini Dr. D, komanda wemweya weBako, tave kupa mwedzi miviri ndisingaverengi mwedzi uno watopera, handisina basa nawo. April na May kusvika musi wa30 May ndini ndiri kutaura. Dr. D, komanda wemweya weBako, kwete wemumapako, weBako, ndava kuchiyambira chihurumende chezvigananga. Kana varamba vakabatirira tambo yavainayo vachiti haidambuki, ini nemasoja angu, ini komanda wemweya weBako nemasoja angu, date randiri kupa musi wa30 May inenge iri Saturday. Kana musina kuita machinjiro enda, handisi kuda kuti 30 wacho asvike. Ndikuda kuti 30 May asvike zvinhu zvadini zvanaka. Musafunga kuti ndopenga. Handisi kupenga ende handisi kurota. Ndiri kutotaura kuti chigadzirisai nguva iripo. Ini masoja angu azipikata iko zvinhu ndakukutaurirai. Masoja angu emweya emuBako. Handisi kuda nditaure zvakawanda kune vana veZimbabwe. Ndiri kupa chenjedzo kuti hurumende chicho chiripo chondyire ichi chaparadza nyika. Ndakataura kuti mukasanyoka pakona isina kwekuenda inoita sei? Inopikira kuti tinofa tese. Ndo nyaya yavapo paZimbabwe. Iwe ED takuchizofa tese manje. Watisa pakona nekwekufemera hatisisina. Ndini komanda wemweya weBako, Dr. D. Right. Ndakataura kuti handisi kuda ropa repovhu richadeuka. Ropa repovhu rakadeuka kudhara, harichadeuki kaviri. Ndini ndiri kutaura. Ramakadeura riya masiriti eHarare hazvichafi zvakapamhiwa futi. Ndini ndiri kutaura. Ndakati ropa richadeukira paState House kune avo vane huro dzakareba, vane nharo, vari kufira chavasina. Ndini Dr. D. Ndati ndizadzise. Ndakada kuzvitaura nguva iripo sendakanzwa hana yangu kurova. Ndakuzvitaura hana yangu yakadzikama. Chenjedzo iyi ndeya ED nezvigandanga zvake. Hapachina mwana weZimbabwe achada chihurumende chiripocho. Vanhu kunyarara vakuita zvimumumu, asi mufungwa hamuna kuti kwanzi munhu chimumumu. Uronizisa ED nemasoja ako. Right, nangu ndinawo. Iwewe chiwenga, handitya chikutaura
oro vakaziva kuti ndiwe ndini komanda wacho wemweya, Dr. D, komanda webako. Ndiri mumashure menyu imimi vana Chiwenga, don't worry. Zvese zviriitika zuva nezuva, minute by minute, zvese zviri mumaziso mangu ndiri kuzviona, komanda wemweya. Asi nguva yakwana, ndokusaka ndakutaura kuti date randakupa musi wa 30 May. Ndikuda zvinhu zvese zvenge zvachinja izvo. Muruzarira muZimbabwe. Ndini ndikutaura komanda wemweya, komanda webako. Ndazviona zvanhuhwira inozvaitika. Vacharidza ngoma, gadzirai ngoma dzenyu muzikake zvakanaka-naka. Chembere mhandara dzinokwanisa kuzoridza mipururu, gadzirirai. Majaha, gadzirirai kuzoridza muridzo nemheterwa. Nguva yedu yakwana. Tinoda kubvisa chihurumende chiripo chete icho. Zvekutongwa zvekuti achatonga ndiani ndezvemberi. Achatonga tichatonga tese kandi nyika yacho ndedu Zimbabwe. Kwaite zviri kuitika izvo zvokuti tinotongwa. Iya. Toda vatungamiriri kwete vatongi. Ndini Dr. D, komanda wemweya, komanda webako. Handisi kuda kutaura zvakawanda, asi ndatopa chenjedzo kuna ED nezvigabanga zvake. Ndakati kuchamhanyiwa, mabhaundari achaita basa. Ndakuzokurudza bhaundari reZambia, Mozambique neSouth Africa pachaita bata-bata. Vachapunyuka naipapo vashoma. Mubate mashoko angu. Ndati nguva yedu yenhereka yakwana. Ndati kudini? Nguva yedu yenhereka yakwana. Takudawo manhanga akaibva. Kwete kuti lisa maruwa. Istirisi varimi ive manhanga acho. Munoona zvine museu. Zvine mutemo izvozvo. Right. Saka handina nhoroondo dzakawanda dzinotaurwa nevamwe. Handina time yekurizina. Ini komanda wemweya webako. Ndati nguva yakwana. Date ndapa musi wa 30 May. ED. Ndikuda kuti uchingoti ini ndaneta handichadi. Vanhu vari kufurira muchamhanya mese. Asiwo ndiwo chazowana mutongo wakarema kudarika vamwe apa. Ndekuti ndiwo mupari wezvese. Haudi kunzwa. Ukaona n'anga dzakukudza, vemachechi vachikutaurira, vakomasiyayi wacho vachikutaurira, iwe handisi kuda kutaura zvakawanda. Ndonyaya ndiri kukudza iyo ED. Ini komanda wemweya webako. Date ndakupa. Ende hakuna ropa repovo riri kuzodeuka. Ndataura. Vana veZimbabwe ndakusiyai munyasha. Hana dzenyu ngadzichidzikama. Takuzosakura nekuzunza. Ndati kudini? Kusakura nekuzunza. Kumeka sure kuti masoro atasakura atsva. Haamuki futi. Nyange kwanaya mvura yemashura madora. Ndini ndataura. Komanda wemweya webako. Ndapedza nemi. Date ndakupai. Ndati angu asunga dzakwana. Masoja kwete vafudzi veng'ombe. Ndiri kutokuziya masoja.
ndakuzai kudhawati futi ndedzedu idzo masoja ndeedwa ndini komanda wemweya imi masoja chiteerera zvandiri kuta ndini komanda wenyu wemweya webako makomanda enyu ari kuswera achikutaurira china izvi vaudze kuti taneta nekuroveswa masarutu maninzwisisa masoja chiwenga chirega kuti kana ukafunga chinhu woita fangarwa ivi rusinganyatsi kusarukana kuti ruda kuenda mberi here kana ruda kudzoka ruvhesi nguva yeruvhesi ndati yakwana hakusisina ndini komanda wemweya Dr. D webako napedza nemi achibata mashoko andataura ndati handipengi handiroti handimwi mutoriro ini mwisa muchivhiringizisa brain pfungwa ndatenda nekune vanzwisisa mashoko andataura ndati by 30 May full stop ndapedza ndaenda musara munyasha amen.